Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochipfumba mwedzi uno waNdira. Tiri kutanda nonyaya yakaitika iya svondo rapfuura. Zvakafadza kuti nozuro wakuru wobato roCCC wagoenda kwamure hwako koita kuringa wana hwara hwavo wakakubiwa nopwere kuti wari sei. Wakatoenda wakabatsira vamwe wavo wakatoendesiwa muchipatara nokubatsira kuti wange wakachengeteka. Tiri kuramba tichizvitenda izvozvi. Ipapawo bato roZANU-PF ragotoramba kuti wanhu waita izvozvo ngwaoba kwaingweduba wanhuwa isu tiriba wanhu vanoita zvakadando asi munhu wese anotoziva. Kwai ipapapa wanhu weCCC ndo waita zvekuekta wachiita hawo madhirama chaiwo kunyepera kunge wakubiwa. Idi zvakaita kuoma chaiko. Unosaya kuti pane anogoita izvozvo shuwa wachiita kutamba. Mune imwe nyaya ipapawo madzibaba oshanduko waye wakanga watoita kuda kuvhiringidziwa kumusha kwawoko asi wakazobatsirwa nochidiki webato roCCC pokare kuti wareke kudzingiwa. Wainge wakutonzi hawo kudzinga mubhuku rekwedu nokuti uri kuita hazvo bato roCCC. Idi zvakaita kuoma chaizvo. Unoita kusaya kuti wanhu wawa chirudzii chaicho chinoita kuti wadandi. Nyasi zvahwadza kwaburika imwe vhidhiyo yaburika kweru kwanyasi ichinzikwa pachipatara chikuru chopari reNyatwa pari kuita kunaya mvura ichibva nopadenga paribe kana chakavhara apawo ichindoenda pasi wanhu wandoita kusiya zvakaita kudando. Munyadzisiro zvinoita imiwe zvakaita kuoma chaiko. Rekai hedu tione ipapapa kuti zvinopera zvakaita kudini asi zviri kuhwadza idi zviri kuhwadza. Kana zvirizvo zviri kuitika zvakaita kunyangariwa. Tiribe kunyepiwa hedu kuti ichokwadi chere kana kuti asi watiisirawo wagoti ndozvokuparire reNyatwa. Wazhinji matoiona vhidhiyo yacho. Zvakaita kuoma chaizvo. Unosaya kuti chii chaizvo chinoita kuti zvidando wakomana. Gwaro ragotuhwa noZEC riya riri kuramba richiita kuratidza manyongori chaiwo kureketa kuno. Izvezvi tatoita kuverenga zvedu kundoverenga basi zvawakanyora iwowo ZEC wakagonyora kuti wanhu vari kudunhu rokuMashonaland yedu kweduno kumabuda zuva Marsh East pachirungu kwai wanosvika zviuru 640 nomazana 660 641 and 668 pachirungu. Asi tikawedzera tikaita zvokuita kuona zvawakanyora iwo manhamba awagonyora ari kusvika iwo 644,256. Unobva wasaya kuti chii chaizvo chiri kuita kuti zvidari. Apawo pokare wamwe wagoringawo zvirimo mugwarori wagotoreketa kutoti dzimwe nzvimbo mamwe mawadhi pabodzi pono mamwe nzvimbo dzowaMP dzaipfuurira nhamba inodiwa yawaiti ndo wari kuseenzesawo ZEC. Ipapawo pokare kwai mutemo wanga wari kuseenzesa mugwarori umwe yacho mitemo yobumbiro romutemo rokare risisiriro riri kuseenza. Izvezvi bumbiro romutemo riri kuseenza rine zvimwe zvarinoramba izvo zvaindoita. Ndipo unotoona kutoti pakaita kunyangariwa. Kune mumwe Elias Elton Mangoma agoreketa iye kuti ari kuda hache kubatsira ZEC kuti avanhadzirire gwaro ravo aite zvinhu kwazvo zvinomusoro asi aribe kubhadhawa. Agoti ada kuzviita izvi mahara heno kuti zvichabvumiwa chere pokare kuti nguvayo ichakwana chere yekuti zviitike. Pakaita kunyangariwa. Unotoona kutoti wanhu waida kundopedza hawo mari wasingade kuita zvinodiwa nobumbiro romutemo ende wanoda kuzomirira kuzozviita papera nguva sei iwo wachifanira kuzviita paino nguva. Pakaita kunyangariwa. Munhu akamirirwa naLove Madhuku uya gonzi kwai ari kuvhiringidziwa newanhu wagosvika kumba kwache wachiti wabva kuwasori kumaCIO. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tione kwezvinoperera izvozvi kuti zvinenge zvichienda nekupi. Zvakadaro Crisis in Zimbabwe Coalition wagoreketayo kuti kwai Zimbabwe haikoni kuita izvezvi kuti waite sarudzo dzakasununguka dziri dzomunhu wese dziri dzogutsa ruzhinji. Rekai tione kuti zvichapera sei izvozvi tinenge tichikunyepai.
wanoringa zviri kuitika mubato reZANU-PF wagoreketa kuti kwai imwe sahwira bhururu wachiwenga Air Commodore Maketo akapfa muSomugowerayu kwai ari kuita kutoti zvihwadze ipapa. Pakaita kunyangariwa wagotoreketa wakati peno kuchaita vamwe wairi watatu wanokona kundogwidiwapo kare wachibva watogwa ipapa mazuva ari kuteera aya. Chihondo chavari kuita mubato maomo kwai chisvinuba zvakaita kuoma. Rekai tionekwe zvinenge zviri kuenda izvozvi. Idi chamutengure vhiri rengoro rinoramba richindotenderera hwii kumira. Pakaita kunyangariwa chaipo izvezvi muSomugowera uno wagoburika vanhu vari kuhwadziwa chaizvo iko kuchiredzi kushukaku nokutoti Shane naDenis Worth waakanga wabisiwa papurazi pawopo zvakaita kuoma chaizvo. Unobva watoona kutoti izvi zviri kuitika izvi zviri bei kana nomutemo nokutoti ipapa Webster Muzara papodzi naMhanduwe Chigubu wakagoenda kuenda kudare dzimhosva kuti wapuwe gwaro rokuti wabise warimi wari kurimawo. Ndipo unotoona kutoti pakaita kunyangariwa ipapa iye Shane agonzi ndiye akatoita kutenga nomari yache purazi roro kuchiredzi achiti agorime aboye chouwiri. Pakaita kunyangariwa idi kusvikira avhura nhadzirisiwa paribe chinotekaira munyika medu muno zvakaita kuoma chaizvo. Mutongi mukuru uri kuMalaba agoita nyasi achivhura zviri pamutemo gore romutemo. Aiwa tiri kuramba tichizvitenda. Rekai tione kuti wachapedzera wari papi. Chikuru tagoboya agoreketa kuti wari kuda kuti wagovhure matare odzimhosva omakanzuru anonzi pachirungu mamunicipal court. Aiwa toramba tichizvitenda. Guta reHarare ragotoreketa kutoti ritori naro ivhu rokuti riwape kumabvuku kubudiriro nedzimwe nzvimbo kuti wawake waite zviri nani zviite zvakanaka. Rekai tionekwe zvinenge zviri kuenda kuti zvinenge zviri kuenda ipi. Kambani yekwedu inogaya magetsi yoZimbabwe Power Company kwai ingangopinziwa mushishi izvezvi noZambezi River Authority kana zviri kudikana noZambezi River Authority zvikabudirira. Zambezi River Authority iri kukumbira kutoti igokwanisa kupa nyika inenge yaita choupenzi chokusenzesa mvura yakawanda kudarika yavanofanira kusenzesa kuti wabhadharisiwe choupenzi chakakura. Rekai tione ipapa kuti zvichange zvichiita sei. Tinenge chikunyepai. Kwai kuno vamwe watsano ano makore 55 wakanyepera kupfa mugore 2012 wakabenutsiwa kupera kwegore rapfuura nomubwicho wawo kuzaka. Kwai wagotoboyiwa hawo wari kutamba kongonya pavhidhiyo yobuda yomapiyano. Pakaita kunyangariwa idi kumedziwa noJoni kusvikira pakudando zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tionekwe inoperera nyaya iyi kuti ichapera yakaita sei. Kwai wanomwe wanhu wakapfa kuBegersford wanoita zvokucherachera makorokoza. Kwai wagonziwo wachatotongewa mhosva yekunge wari muSouth Africa zviri pamutemo. Zvakaoma idi kusaya tsitsi kana nochitunha chaicho. Pakaita kunyangariwa asi rekai tionekwe zvinenge zviri kuenda izvozvi. Hurumende yagoreketa kuti kwai ichada zvokubhadharira vanhu vakuru wari paPisimasi mari dzokuti warapiwe zviri nani. Rekai tione kuti vanenge vachimboreketei ipapa. Iyo Pisimasi isina chairi kuita iyoyi ndo iri kunzi yakureka kubhadhara. Unobva wazvisaya idi. Rekai tiringe hedu dzopasi rese kuti dzakamira sei. Wokwedu vari kuramba wachindonyadzisa muSouth Africa. Kureketa kuno kwai kuno vairi wokwedu pabodzi pono washanu wari mapurisa ari kutori mapurisa arimo muSouth Africa wakabatiwa wachinzi waida kuenda koba kunzvimbo yeFordsburg. Pakaita kunyangariwa. Asi rekai wakwechemuhwe waisiwe mujeri. Tiri kuda vanhu wanoita kunyadzisa zita redu kudando. Iko kuSouth Africa munzvimbo yeSochironi kwakabatiwa mumwe anonzi kwai anoita basa rekutekaidza vanhu zvisiri pamutemo akatosungiwa izvezvi. Kwai apa ari kutodiwa nonyika yeMozambique zvokutoti ipapa anokona kundoendesiwa kuMozambique chaiko. Zvakaita kunyangariwa. Rekai tionekwe zvinenge zviri kuenda kuti zvinenge zvakamira sei. WokuEthiopia vari kuhwadziwa nokubatiwa kwavanoita kunyika yeSaudi Arabia.
ipapa kwai kunyika yeSaudi Arabia kuna vanosvika zviuru 450 750,000 chaiwo wariwo kuEthiopia chete. Regai tione kuti zvinopera zvakaita kudini izvozvi, tinenge tindokunyepai. Kwai kuno mabhazi mairi akatungana kunyika yeSenegal akagwarasha vanhu vanoita 38 kukakuwara vanoita 7 chaiwo. Pakaita kuoma chaiko. Regai tione kuti zvinodini, asi mweya wakafa aiwa ngaizorore murugare. Nigeria kwai yaita kudadisa kureketa kuno, ndiyo nyika yekutanda yavhuriwa muAfrica muno noStarlink yaElon Musk. Regai tione kuti zvichaita kuti dande mutande riboekechere zvakachipa kana kuti kundori kureketa komanyauta mukamwa. Izvezvi WhatsApp kwai yagonzi yakutanda kuti igobatsira vanhu wareke wogovhariwa panze podande mutande. Tiri kutamba tichizvitenda izvi zvikakoneka izvi. Kana kwedu tinenge tichishaba kuti tinozotadza kuona zvinenge zvichiitika pasi rese. Regai tione kuti zvinenge zvidini, tinenge tichikunyepai mabuya angu zvinenge zvichiitika zvo. Nyaya yekugumisira, Gareth Bale agoti achada zvokutamba mutambo webhora zvachose. Regai tione kuti kuenda kwaari kuita kodipfama achidekara ache ari pamujandirere zvinenge zvichitekaira sei. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, murinzike zvezvino.